vamwe venyu mungabvunza kuti no tiri kukuona wakapfeka t-shirt yakanzi Zanu PF my choice. We understand you have been expelled from Zanu PF. No, look. I went into Zanu PF Ndega and nakudanwa ne Politburo kana National Disciplinary Committee. There was no Mpoko then, there was no Kasukwere then. Zanu PF irumoyo mangu. Zanu PF irimuro parangu. Saka kana moyo wangu uchiri kupampa uye ropa rangu richirimo risina kubviswa vachisa rimwe, I will remain Zanu PF. Chavanokwanisa kutora a position of which I don't care about a position because that's voluntary service. So I'm not even bothered. Nezuro na neusiku, I have received 4 calls from anonymous callers wanting me to abort this conference, threatening me with unspecified action. And I have said, no, look, why in the first place Kumbo is a private? You are a coward. Because if you know you can do what you are claiming to, just use your number, then we will start talking from there to no famba say. So for those who have been threatening me, I'm saying, no, look, I know you can do nasty things on me, including physical harm, even arresting me, even killing me. But no, look, as long as there's no change, killing the messenger won't kill the message. So I'm just here on behalf of vamwe vari kutyao kuvachidzidzira kwamuri kuita. So kana inini muchindipfudza fine, but even death will not stop me, because I think I will serve the cause better andiri kumakuva, inspiring the living than ndiri zvandiri. So I'm not moved nema threats iwayo. Mazuva adarika takaona Mai Mugabe, Dr. Grace Mugabe vachienda kubuyera kwavakanoita musangano, vachivamba zvakare misangano yavo yekusangana nevanhu. For me I said, no, look, that's her constitutional right. She has a right to freedom of assembly. Vamwe vakazenge vochema nezvavaitaura nzi Mai Mugabe vakanganisa. Iraiti yavo kakutaurawo zvavanoda. Imimi muri kurambidzwawo nani kutaurawo zvamunoda. Because the constitution guarantees freedom of expression, freedom of speech. So varegei vataure, vanhu vazive kuti ndo vanonzi Mai Mugabe vari kudawo kuita president vachitaurawo zvavaitaura izvozvo. It's good. I would urge vanhu vari kuorganize marallies aya kuti dai vaigona kumaadressa every day, vachimaorganize every day vachiadressa, so that people get to know who she really is. Because vakarega kuadressa marallies iwayo tinoita problem kutsanangurira vanhu kuti no, she is not presidential material. So we need more of those rallies so that she exposes herself. Zvokuti kana naivo baba vari kupusha mai kuti vamire, I think vanotozoguma vanyara. Because I have been noting kuti mai, whenever she goes to a rally, vanenge vaine bepa ravo rezvi zvavanofanira kuti vataure. But once mava pamike, vane zvinovabata zvokuti vanosiya kana podium vachifamba vachienda kana bepa rinenge risisashandi. So regai henyu kutarisira zvakanyanya kwavari, ndivo vacho zvavari ivavo. So kune vese vari kuti munhu wese kuna amai ndivo mai vatiri kunzi tiende kwavari, vanowana nguva yekuti vari pamberi pevana vechikoro vanotaura nhau dzenyuchi,
dzichivaka musha dziri mudenga. You see, kutora nguva yese on live television kutaura nawe kusangana kwenyuchi. Someone whom we look up to as amai venyika. I hope vachabuda vachitaura kuti no ndaijoka, because you could not expect that from a motherly figure. And once you get to know kuti munhu anonzi ane PhD anotadza ku understand the concept of Queen Bee. And I'm worried kuti ivo vese vari two madokta acho vakagraduate musi mumwe chete vese vari kutadza ku grasp the concept of Queen Bee. Mumwe anobuda achita ndanga ndaitwa mukadzi, mumwe it takes further that theory yekuti no sure akutoimagina tunyuchi turi mudenga tuchiita the act. So this is the disaster that we have. These are the doctors that we have munyika yedu. But ndoda kuti nditende Mai Mugabe for leading us into the discussion here succession, which is one thing chandoda kuti nditende pa kuadresa kwavakaita kubhuhera. So ndoda kuti nditi kwavari no mazvita mwene wazvo kake chipiri kuchiweshe makambotiudza kuti makambenge muchidiscussa nauye kuti no ndiani angatore kubva kuna baba ende rundo runomaenderera futi mberi. Saka kureva kuti now there is need yekuti nauye succession ichitaurwa mupati. Vanhu makabuda pakataura mai nauye kuti chitunha ndo chichange chiri candidate. Muna 2018 makabuda muchiti hazviitiki vazodarirei. Vakuru vakati chinoziva ivhuka kuti mwana wembe anodini anorwara. So amai is better placed to know kuti chii chiri kuitika kwavanenge vari ikoko, nekuti havana kutanga nhasi. Vakamboti tichavapusha pauber, vakazoti no tichagadzira special wheelchair. So zviri kudevelopa. Nhasi zvasvika pakuti rinenge ra coffin munhu ndachitunha tonovhota tovhotera chitunha ichocho. You would understand it kuti rudo rwemudzimai kumurume wake, nekuti even Mwari anoti no vanhu munofana kudanana kusvika maparadzaniswa nerufu. But hapana paanotaura Mwari kuti no tinofanira kuramba even tikange tatsigira mutungamiri timuvhotere kunyangwe afa. Nekuti mukange maakuunza nhau yevashakabvu, some of us would propose kuti would rather better vote for Chairman Chitepo or General Tongo, because vese vakafawo. So we think they are better qualified to lead us out of this situation than zvavari kutaura ivo. So nhau yezvitunha iyi ngaimbomira tidhile nema-issues evanhu vapenyu. But look, mukatarisa pamashoko amai vachitaura kubhuhera, anotaridza bedzi kuti munhu ari kuona kuti apererwa nenguva zvavari kuda zvisati zvaitika. Because hapana munhu ane njere dzake dzakati kwetsere angataure nawe kuti vanhu vanofanira kuzovhotera mushakabvu. So it's an indication yekuti vari kushuvira kuti dai baba varamba varipo and vari mupower, so that varambe vachiita zvavanokwanisa kuti vange vachiita ivo semudzimai wemutungamiriri. But ivo kugumirwa kwavo nenguva hakufanire kutipa dambudziko isusu, kuzoti vangasvike papoint yekutsoropodza vanhu vakafamba nemurume wavo kubva 1980 yaakutenge mhosva kuti why have they been so loyal for too long, maybe suggesting kuti no vaifanira kunge vakabvisa murume uyu papower kare kare. Hamugone kumubvisa izvozvo because makakundika kuzviita kare.
which are the same statements zakataurwa nakasukwere in 2014 pa number 53 muna Selu achiti no Mugabe Mnangagwa squandered his opportunity by letting Mugabe achitonga for a long time, and now unaona those sentiments zichibuda futi kuna amai Mugabe zichibuditsa pachena kuti vana vari kufamba mugwara rimwe chete. The likes of vana Mnangagwa have a relationship, a political relationship na Mugabe spanning for over more than half a century, being behind the man, doing everything within their means kuti munarambe ari muutongi. But now this is what they get in turn for being loyal. And you ask yourself kuti, really can you pay back munhu nekuchatanga kumushoropodza kuti no wanga uine munhu uyu kwenguva yese? Because look at mine, imimi wokuti muzoda Mugabe muna 1996 it was because he was president through the effort evaruma. If he had not been president, I don't think you would have fallen in love with him. So stop kutaura zvimwe zvinhu zvinozotipa kuti tikutaurirewo futi zvimwe zvinhu. In short, I would say we don't want to stoop so low zvokuti tinoguma taakuita trademark accusations. What's driving you, we know.